Tendesanwa, pamsoro yana majira, cha zokaje kare pano, pambapa genius kadungure apo godi yake yau ya mumbati novimba kuti anam tendesanwa matipumiza jose, matitendera kuita ma programs ese, acha tera panene nguva. Without wasting much of our time, we are going to give this time to our pastors Vatpano from Salvation Army, Vatitunga Mire Mumunamato. Kana Vatika Vatitunga Mira Mumunamato. Then we will give my announcements. Anotera. Over to you, Vatpano.
Gatina Matei. Gatina Matei. Tinoda kutenda Mwari. Pamberi paMwari. Nguva yakakosha. Nguva yekunyengetera. Tinokutendai Mwari wedenga. Manheru ano. Tinokutendai nekuti matiperekedza. Kubva pazuva rekutanga Mwari manga muinesu. Tatenda Baba nokuti mafamba nemutumbi wajinias kubva kunzvimbo yeHarare kuya muno Dombo Shava pamba paakazvivakira nemaoko ake. Tinokutendai Mwari. Izwi renyu rinotaura kuti muri Mwari vanotungamira munhu achipinda uye munhu achibuda zvakare. Tatenda makamutungamirira adzoka mukati memusha wake. Tinoda kunyengetera zvino kuti basa riri pamberi Mwari ngariropafadzwe nekutungamirirwa nemi. Hama neshamwari dziri pano, taona chiitiko chinoshamisa kuperekedzwa. Tinoda kunyengetera Mwari kuti ngavanyaradzwe. Vane misodzi pamatama, vana venyu vari kuchema. Tinoda kunyengetera Mwari kuti Baba mutinyaradze. Nekuti muri munyaradzi akatikwanira sekuvimbisa kwamukaita kuna Johani 14 kuti mweya munyaradzi achaye pakati penyu. Tikunyengetera mweya uyu anoyera. Baba ngaatinyaradze mukati menguva ino. Tikunyengetera Baba nepurogiramu chidzosera pamberi penyu. Ngaitungamirwe nemi. Baba izvi kuti kuna Jobho munotaura, Jobho anotaura kuti imi Jehovha makapa, Jehovha matora, Jehovha ngaakudzwe. Manheru ano Baba tinokukudzai pamusoro pechiitiko ichi. Hatikutongesei Mwari nekuti ndimi makatipa. Zvino matanharu arenyu rakanaka ramauya kuzotora nenguva yakakodzera. Tinonyengetera Baba kuti mutinyaradze, mutisimbise, tikukudzei nekuti ndozvamakatidzidzisa. Tikukudzei mukati menguva dzose. Tinokukudzai pamanheru ano nekuti mabata basa mukati meupenyu hwedu. Chatinonyengeterera ndechekuti chiitiko ichi Baba ngachitiitire kuti tione nokutarisa upenyu hwedu nekutarisisa, nekuti muprofita Isaya anobva ataura kuti ndakaona Mwari pakafa mambo Uzia. Ndoo munyengetero wedu Baba kuti chiitiko ichi titarisane nemi, titarisa upenyu hwedu kuti hwakamira sei, tibetsere mazvita mambo, mambo amadzimambo. Ishe wamadzishe, tatenda chive nesu mukati menguva ino. Tazvinyengetera zvose muzita raJesu rinogara nokusingaperi-peri. Amen. Mazvita, tinotenda mufundisi wedu. Regai tingoti from this time we are going panze patanga tiri bhodhi yedu iri kusara muno for 10 minutes. We are going to brief each other about mamiriro akaita program from now onwards zvichienda mberi. Amen. So we are going tongova settled panze. Security muchatibatsira, tine machezi ari kurudyi kwangu tikangobuda padoor. The amount for my dignitaries edu nevamwe vemhuri kwakadungure ana mutendesanwa nana madyira pasaidi apa. Then pamberi apa panenge pane vafundisi vedu. So yeupas ipapo. So kana tabuda after that 10 minutes we are going to have chikafu chedu tichizoudzana zvekare maprograms anenge achiteera. Thank you so much vanokwanisa kutiimbira. Vachitiimbira tichisetla panze tipfuure mberi neprogramu yedu. Adepa zero.
Ndatongoitwa kuswerara vanhu zvaramba. Manguri matora vanhu. Majournalist mukasatsikira nesu muchatadza kudzitora nyuzi. Ini ndiri photographer wajournalist. Chitorai. Hozi mukavhiringa timetable yezvi munhu kana. After that service, ndoma tichazoudzana program yedu yemangwana. After that service, ndopa tichazoudzwa program yeSaturday nezviri kutevera after that service.
ndinotenda pari zvino we can mingle nekubatana maoko tichigadzirwa kudya mazvita. Oh yeah. What? I'm